Nyamoa ebet sabu jue inganai David sabu jue changamile nyaya pamberi penyu nyaya ndiye kutora zvakuna yene bodza kuchutuka mudare kutaura daro ndi sabu nyamoa ebet aitara kuna sabu inganai David Kwa ishani, mwe kwa ishani. Simply. Mata jana ile kwa ishani. Right, taora dinzo. Suya pano. Yorani. Ndiri mwana wa baba. Akauruka. Ini ndaitumwa nawo saka ndine yakanatsa kuzara baba vanotoshanda kusaka takashinaidza kuti vauye vanziva unonzani ndinodzirwa matinyambo ndikuya pamune nyaya naSabhuku ringanai inoimba kuti kubva gora remasuro bhuku raNyamoa ranga rakazonyiswa richiitwa madzishanga aripo wakuita nevakuru vedu kusvika kuvedu wakazosvika pakubara kwose ndo pakachiita kuti ishe chikungu wakazobuda kumusha kupaita makakatanwa kuti vanochinjira chicharo chisi chechitatu kumba kwavo ichichenga chishanu vachitonga mabhuku acho ari mai ndo pakaita makakatanwa ishe chikungu rakati hazvakambomira sei kanzai ndivanoziva hanzi bhuku iri rari raNyamoa pakati panapa kuti shemukwira Sabhuku ringanai pakati paberwe pachikora nepaNyamoa zvese zvazvapasiswa hanzi zvino zvoitwa sei ishe chikungu shemukwira wanga chiri Sabhuku wakatiperekedza kwashe chikungu kunzi makutotanga bhuku mowaombera vatoenda kwashe chikungu nembudzi dzedu dzakaombera ishe chikungu wakatisimudza kumusha vakauya nesu pano tikauya pano bvataombera zvakare tibva tanyorwa tsamba yedu pano bvatadzoka futi kumusha tagara Sabhuku ringanai kuti bvatadzoka kumatara aSemutwira tikawadaidza wakauya wakabvumirana nesu kuti shuwa nzvimbo iyi ngeyaNyamoa chokwadi asi Nyamoa nguva iyi yese wanga watonyorerako ndakabata bhuku chindipa mbudzi ndikati ndikadzoka zvekuna Semutwira ndo zvataurwa naRinganai izvi Ringanai zvakazvitaura pamatare aSemutwira kuti Nyamoa izvo tadaidzwa pano Semutwira Nyamoa izvo ndandakakubatira nguva yese wakanyararako itoziva zvinhu zvinozikanwa chiita mbudzi Semutwira wakakutinesa kuti shuwa Nyamoa anofanira kupano sekutaura kwaitanga akabata kabhuku kaNyamoa zvakaita saizvo ndakamira ona baba sekuti ndinenge kumusha ona baba vanoshanda ona baba wakauya ndikavataurira ndo zvataurwa kanzi chichanetsa madhimanana wape mbudzi ndikavapa mbudzi ndikataurira baba mbudzi ndawapasi baba wabva wakopera kuti mbocho yako yakaita duku ndoda $10 pamusoro ndakaita saizvo ndakamirira mbuya wangu wakabva washeka akaita chenura pakauya ona baba ndikati akwashota $10 baba akatibudisa $10 ndikawapa wanga wati muchingodaro tobva takuita vanhu vekunywa kwaNyamoa mozoita nadhiri yenyu yekugadzisa zvinhu zvenyu ndatokubvisai kwangu kuchitatu kuti muende kwenyu kumundi nyika zvino kubva ipapo kusvika nhasi iro gore rapera iri rakupendera Sabhuku Ringanai wakadaidza mhuri yese yekwaNyamoa neyawo wakatanga kuvhotesa maSabhuku akagadzisa Sabhuku waunoda Semutwira wasingazvizivi ndikati soko rasvika tikati Semutwira ndo raapo Sabhuku Ringanai wakagadzisa maSabhuku kwaNyamoa kuya wakayambudzi yedu kuti idini ndikati ndo zvaidika patogadzwa chibhema izvo zviti mafertilizer atouya chibhema iri yakatonga akatomira atopiwa ende watopiwa mafertilizer acho iwe hurumende yako pamunzi Sabhuku weB yaNyamoa zvakabva zvaenda pachibhema tinoona kuti tichende kuna Ringanai kwomutanga hazvichadini hazvieki ndikatende kwaSemutwira tenda kwaSemutwira Semutwira bvakutinyorera tsamba vatipa maSamuel kana yadaro yatova nyaya ngatikunyorerei mai maSamuel vatanyorwa maSamuel zuva rekusvika kumaSamuel
takaenda kwasvempira tikamirira kuti Sabhuku ngana yavachasvika Sabhuku ngana vanosvika 9 10 totakatarwa 11 12 takafika siku shempira utosakura ungama ndikabvisa mudare tikagara pamatara takagara kusvika na 12 bvana 10 shempira pakati tikati uchauya here murume ukanzi andifunga kuti izvo zvadai songuva dzareba chiregai tidini panapa kunyora kwandakamuitira samunhu akandinyorera tsamba saka chimbonzwaiwo tsamba yacho kuerengwa kwayakadini yakaita vanyorera tsamba kuti shempira kuisa tsamba yacho mbona totozwa nyaya yedhamu dzacho hadzichaenderani nezvotata vakaidzira saka shempira akati kana yadaro nyaya iyo inene tsamba yakuti warinangana neni haichiti unangana nani newe kana kuti zvotiri kuwadaidzira tinzwe kuti newana avo zvawakayambudzi yavo uirai zvawakugadzirwa Sabhuku riishere ndipakabva anyorera shempira tsamba iyi saka ndiyo yakabva tituye kuti nekuti nesu tina iwe akachaiti auya saka takauya kuno Tsamba yakanyorerwa ishe venyu Mutwira musi wa3 January muneneyo ichibva kuna Sabhuku Ranganai School 8015 Rusape. Anoti iye tsamba ndakaiona saka ini ndinoti ishe wangu ndichipunza ndiye wandakapiwa naDA Rusape. Kana DA ati wawe ishe wangu ndipo ndopa tichatangira. Unozviziva here kuti traditional boundary ndiNyatambe nokuda kwekudimburwa kwedzinzvimbo ndipo takaenda kwaRusape ndipo pandiri ropapindira ishe Chikunguru saishe wedu mambo wedu achiwa Makoni. Unozviziva here kuti makambopinda mamwe matare nababa wako akawanda asi aita chake anoziva kugara chete. Saka iwe ndiwe wawaishe wedu, ini muri wana madziwa here. Ndoda kupedzisa nekuti usatuumbire mazamhuba shumba nenyati. Iwe ndiwe tichatamba newe ngekuti nyati haina mhaka. Ingari tsamba yakauya muna 2020 yakabvisa mbudzi yekomberana. Izvo zviri kutaurwa kuti mawirirana number 1, number 2 chisi unoita chisi chechitatu, number 3 uzoti uri pasi pachipunza handisi kuziva ishe anonzipunza ikoko. Number 4 wochitaura mupatsano waMakoni naMutasa. Kavachengamira iyo ini chandoda kutaura ndechekuti pambudzi yataurwa nyamo wambudzi akabvisa akauya kuno asina kumbonditaurira. Saka ndakamuti haugoni kuenda mberi usina kuonana neni, bvisa mbudzi. Ndo ndinoziva pambudzi iyo. Iri mbudzi yekumuripisa kuti anga asina fanire kuuya kuno asina kundisumawo. Semunhu ndinozikanwa kuno. hausi kujekesa kuti iwe wakaripirwa saishe here saSabhuku here saSabhuku. Nekuti ari mumaoko mangu kana izvozvo chitupa chake chinotiringana. Saka ndakaona kunge handipukirawo
kutanga aenda mberi mune asina kunditaurirawo kuti baba ringari ndafunga kuti zvidai izvo zviri kutaura ndinopenda nyaya iyi ndingatomboti ndingati zvinyatse kujekeswa naishe Mutwira nekuti matara adzakaitira kwashe Mutwira hatina kumbobvira tambotaurwa zviri kutotaurwa zvinyowani ndofunga kana kubvunzawo seMutwira bhuku rako iro raranganai isubstandard uri kutambira here mari uri kutambira mari isubstandard ranga rakabatana neramutwira resubstandard tijeresere kuti tinzwisise zvakaita changamirika nezvekuti panyamuwa paakanga ari kubvunza nenhau yebhuku rake akanga ari muprocess yacho yenhau iyoyo ndiishe Chikunguru ishe Johani ndiye akazotakura mhuki achibva auya nayo kuno kuti bhuku iri raNyamuwa rizazikisike rakaita. Saka Johani asati apedza programu yacho yekuti uyu Nyamuwa anga apa basa rake zvakabva zvaitika ndezvekuti pakabva papinda programu yaShe Chikunguru ndiye akabva achibva azopindwa echibva ndazopinda paiswa muganhu kuti ini ndamira kuti Wanyatande chikwira kunoparapara pamukongo ndo zvakazoita kuti mhuri yanga yakuchiuya kwandiri. Vatinoda kunzwisisa kuti icommunal here because kana iri communal yagara ine machii nekuti mimi nzvimbo yatakakupai iresettlement area ndopanda kuti tinzwisise kuti nzvimbo yatinotaura nezvayo iri mucommunal here kana kuti iri muresettlement. Iri muresettlement imhuri iri kunhu mwangu. Okay, iri kuresettlement haisi kucommunal. Asi bhuku iro riri iwe uri kucommunal hausi kuresettlement. Saka unogozoti bhuku rako sei iro iri kuresettlement. harisi kuresettlement bhuku rangu. Tutaiko kwatinogara kwaNyamuwa. Ibhuku rangu rese iri kokokutaureko ndokuti one madhikoni angu yandakaisa bhuku. Tinoda kunzwisisa kuti iri muresettlement here iri mucommunal here. Kana kuti bhuku rako rinosanganisa kuresettlement nekumaruwa. Hakuna zvakadaro. I1 book. Iri kuresettlement here kana kuti iri kucommunal. Maimutwira titaure bhuku iri riri kuresettlement here riri kucommunal here. Pamusoro changamira riri kuresettlement. Resettlement Resettlement iri mhiri kwaNyatande. Iri kumhiri kwaNyatande. Iri kuresettlement. Iri kuresettlement. Haisi kucommunal. Haisi kucommunal. Tsangamira. Kana wachitambira mari kwatiye kuda pamuntu wanenge asingatosiwi muganhu wavo because hakuna resettlement kutambira mari kwatiye awa ndo vanenge vasingatosiwi parogumira muganhu rengi yavo ndo vanenge vachitoyambuka kuenda kuresettlement. Ndo zvatinoda kuti nekuti awa ishe takawaisa kuresettlement area hatina kuwaisa communal area. Pamusoro changamira nzvimbo yatinogara isusu ndo ine resettlement asi madzisabhuku aya ari kuresettlement akanga akarejistwa under Ishe Chikunguru pakugara kwawo kudhara. Mamwe masabhuku aya ndiwo mamwe anga asati arejistwa asi vari kudiure resettlement. Kuti masabhuku aya muri kuti hatinokwanisa. Ndiri kuti masabhuku aya anoti sabhuku ringanai sabhuku Mutwira sabhuku Nyamuwa wagara vari kudiure resettlement asi vangu vakarejistwa kuti vatambire naIshe Chikunguru the late. Ndobva waenda kucommunal. Asi pakazopuhwa Ishe Mutwira divi ravo ava vari kuresettlement site racho. Boundary ravo riri mhiri kweresettlement vari kumaresettlement. Iwe Nyamuwa unotambira here? Saka masabhuku ari kuresettlement area ndeapi? Kuna Ringanai, Manyengawana, Nyamuwa, Mutwira,
medzani, mademutsa, chapoterera, nyagwambo bingura 10 ndo ari kuresettlement area including vari muresettlement 3 vamataura vaakutambira chii vanotambira mari mamwe masabhuku acho anga ari registered kudhara panguva yehondo pakangofa vakangozvitambira panguva yehondo hakuna kuzonge kuina ishaimira nenzvimbo iyo saka ukangogara pakadaro hakuna atorezvedi ari kutambira mari izvozvo pamasabhuku mamwe acho ese andaverenga wakatongofa waitambira ndo pazvakaperera ishe chikugura akarejisa masabhuku achiita marikuru amaruzero changamire inini handisi kuwirirana nazvo ngekuti usabhuku hausi hwekutanga zvino handizivi hangu paresettlement iyi kuti resettlement yakatanga rini ndinotoziva inini handiziva iwe sabhuku ringana iwe uri wechingani pausabhuku ndiri wechitatu wechitatu zvinogona vatanga resettlement yakanamama ndine 40 something years 40 something years 43 42 something ati mune vanhu resettlement yenyu ndeya 1980 ndiani yese hatimboiziva resettlement yekutaurwa yese yese tiri mumaruzero muri maruzero vanhu vese vari mhiri kwanyatandiro muruzevha zvodai kunzi munogona kudaidza masabhuku acho ese ari kutaurwa ndofunga ndo pamanyatsa kubata chiro pamusoro neangu handina mashoko akawandisa sinada kungokumbira kuti rizive kuti toda kukumbira kubvunza semunhu atituma mwana kuti wakaenda paishe mutkira naSabhuku wenganaya vari kuti variisa president zvavangu vachitaurira vangu vachitamba naishe ava vasiri ishe mutkira nekuti vakabuda pachena manzwiro ndakaita mwana ndichimutuma achiti nyamo unofanira kundipa mbudzi pakuchengeta kwati achiita se watanga tichi pakuita basa ratandichiita mudunhu rashe mutkira saka handichanyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei kuti ava vana kumboenda here kudare rashe mutkira kana wakambosangana wana rashe mutkira tida kuti ipapo watinyatsoti tijekesere nokuti zvinhu zvakutanga sekuti zvinhu zvitsva asi zvinhu zvakatombotaurwa zvine mamwe masabhuku vana manyengano vanototambira vari pasi paishe mutkira ndo zvokutotinetsa ndosa zvazvoita kuti nini ndive ndiite neshugo nekuti ari kutakura izvozvo kuti nyama wacho ndini ndotorwadzivawo kana tichinge taakurasa zvinhu zvinhaka zvatinenge takapiwa munopiwa nasokunochidza statement pamusoro ichangaini nzvimbo yatiri kugara ine resettlement izvi ndo nzvimbo inge yakabatwa naishe medzani ari ishe wamutasa akabata boundary yanyorwa apo nzi traditional boundary yedu ndinyatandi mutasa akanga atangira pana nyatandi achikwira kuenda kuna mukombe kunokuda kupuwa kwamutasa medzani ndo pakagadzirisa kuti iyi inge yerunzi Makoni iri kutangira pana nyatandi ichienda uko mutasa iri kutangira pana nyatandi ichienda uko asi iyi yenge iri nzvimbo yaMakoni yakatorwa namedzani kwakuisa pamutasa kaMambo hazvisinzwisisika ini ndavhiringa pane tsamba dzanyorwa yakanyorwa ichinyorerwa ishe itaura kuti iwewe pasina ukama wakakwana ngekuti tigare mazuva aya muchitondera tiriko ishe mutkira wachigadzwa akanga ari kuita mishaji ishe chikungu kusvikira mazotsanangurira kuti ishe chikungu hamuendi uko kuna mutkira saka kuti ishe chikunguru hamuchayambuki ivi vari kutotizve inini ndinoyambuka kwese unge pangu vakubata nedzimwe nzvimbo dzisiri dzavo zvakureva kutoti hatichanzwisisi kutoti ishe chikunguru vari kuyambuka kwese ndiwo avo vakutoyambutsa ishe chikunguru pamakataurira kutoti musasayambuka kunge vamutkira vakubata kwese
dambudziko riripo chamwe patakaenda paka pachida kubatwa tsvana kwaishe chikungu pakawa nedambudziko rekuti hapana kunge pakachinja nyaya yekuti ishe chikungu rana kutambira kuti maSabhuku kunyange anga ari kutambira mari ari kwamutwira musabate shoko iroro handira kuramba rakabva kwawariko wachikurikoshesa tatswai avo vakuramba chikachoka chikungu mukapa muganho wekuti maSabhuku ari kumiro tinozoita zvozvikadzisa kwaDA imi torai siyai maSabhuku ari kwamutwira aramba ari kwamutwira saka ndokuda mudziko rokukontrola ishe chikungu vakuramba vachitora maSabhuku ari mumhiri asiri kwavo saka division iyo inonetsa manyika musina kusvika paground kuti inoramba ichingotaurwa kuti inoda kutopera muri paground kuti inyatsoonekwa nzira yakanaka sei tiri ipapo ndiye Sabhuku ringanai uri mungwe maone Makoni vanyora pano kunyora tine zvishango achikungu abambonyora kuti zvishango anga ari chipunza ngei muchiita chisimbiso chitatu Zvakagara zviripo. hanzi ngei zvakatanga kari kacho ngei Zvakagara zviripo nemadzisukuru ano ndio aigara chitatu. Asi uku kuchitatu uku hakuna madhikoni. Kwa ndinoziva inini ndio kuchishanu. Ndio kwataitogara kana ndiye anoziva ndio pandogara ipo. Ndio kunzi ndio nenyaya ndio kwangu. Hausi kupindura hanzi ngei uchipinda uchiita chisi isu pamakoni chisi chechitatu ndechepamutasi Masvikiro. masvikiro api isusu tiri kuti ndekwamakoni kana uchindoti pamusoro changamira ndo pane nyaya yesipo pakuti awa vari kushandisa kuti boundary yedu traditional boundary ndinyatandi yewanyamhuka yanamedzani nanamutasa waira shumba awaneira shumba ndo pane nyaya Changamire mudaro kuti patori nenyaya yakati wandei yakakura nekuti awo vari kuda kuramba nekuti avo vapiwe mumugana vanoti vari kwamutasa asi nzvimbo yavari kuti vari kwamutasa ndeyaMakoni saka ava vakaisirwa kuti Makoni kuti isu tizive kuti inzvimbo yedu avo vasaramba vachitora zvavari kutora saka kutotora kwavari kutoita vachitotora vanhu vachiita sei kutotorera Makoni vachitoenda kwamutasa kana panapa vakanyora hanzi ndoda kukupedzisa nekuti usatumbuire mazamu shumba nanyati iwe ndiwe uchatamba tichatamba newe ngekuti nyati haina mhaka aurotaura kuti usatumbire isusu mutasa inini mutasa nanyati mazamu kutirwe iwo uri umbirwa mazamu mazvakuti auenda kutorwisa Makoni imi muri kwamakoni here kana muri kwamutasa chitupa changu chikuti Makoni. ndoti chitupa chinotaura zvimwe iwe uchitaura zvimwe tinoda kuziva kuti uriwe kwamakoni here kana uriwe kwamutasa Ndiwe kwaMakoni. kana uri kwamakoni nge uchiita chisi chitatu Chisi inini maSabhuku akatanga ndisekuru wangu kuuya baba wangu wese waigara chitatu imwe nzvimbo iyi handidi inzvimbo yakakura ndo zvacho zvatiri kuona kuti imi mune chiutambo mutasi hamuna chiumakoni nekuti muri kuita kutonzvenga imi munoziva kuti muri kwamakoni hakuitwi chisi chitatu imi ngei muri kuisa chitatu isusu vanhu kwamakoni isingaitwi chitatu kupuwa bhuku kunzi torawo bhuku iro hazvirevi kuti hanzi nekuti ikoko muna pane maSabhuku ariko ari mhuri yayo kuna namedzani handiti ishumba futi iyo koita imimi wese arogara chitatu kunze kwangu ini ndine chidimbu naye mutwire ndisi kugara chishanu wese avo varogara chitatu vamwe maSabhuku wese marizwa iro Kawashangamira. Ndofunga kuti chikaitika apa
wakaiwa nedeclaration yataura kuti nzvimbo inoyo ndeyaMakoni, asiwo previously yakanga ichinzi ndeyekwani, ndeyekwaMutasa. Saka yachinjwa kunzi ndeyekwaMakoni. Ava havana kuda kubvisa kuregedza zvinhu zvavo zvekwaMutasa. Wakauya kwaMakoni waine katundu kani kavo kawanowa ndiwo wachiri kuenda nhasi uno. Saka vari kuti iwo kwaMakoni kune chishanu, kwaMakoni kune chishanu, kwaMutasa kune wavari kugara futi. Saka vari kugara pazviro zviri instead yekuti wasarudze chimwe. Ndo zviri kuvazingaidza kuti waziva vari kwaMakoni here, vakuita hoka. Saka vanhu ava ndevekwaMakoni nekuti isi nzvimbo yawariyo ndeyekwaMakoni. Tina zvare medzani akataura akati nzvimbo ndeyekwaMakoni asi vanhu ndiriyo kwaMutasa. Muchiri kuzviziva kuti vanhu ndiriyo kwaMutasa asi nzvimbo ndeyekwaMakoni. ndo zvamuri kutaura. Tsika vanofamba nedzekwaMutasa vachizvitira kwaMakoni. Pane pandamu 1992 mashure mesoti daiwa kuti tiri kwaMakoni 92 kulakazvara last born yangu zvikanzi mhakwani kwaMutasa ndoka futi kwaMutasa kuti makare daiwa tiri kwaMutasa kare namasekuru wake azvisa tiri kwaMutasa. Saka 92 because mazoka futi wani kwaMutasa. Mwana wangu ndikatoresa chidokati nebase kwaMutasa hazvina kuita 2 years zvazapfuza zvanzi madzoka futi wani kwaMakoni. Saka mumba mangu wana wangu 6 1 year yega ndiye andamutaka chikuita ini ndiri kutonzi Makoni Sabhuku vari ringanayo. Saka apa ndikangoti takakupuwa isi tumwe kuB vanogara chitatu, kuB vanogara Friday chitatu ndo ndozakazvakakuwa zvakamudaro. Chinonzi munhu wemunhu kuita zvinodikanwa nemunhu iye. Saka kana Makoni achiti chisi musi wechishanu iwe woita chitatu hausiri waMakoni. pane padombo ndakana pachikambire patinetsanda uyu mutwira amini ringana yakanyara kuti tsamba ndakaiona. Saka ini ndinoti ishe wangu ndichipunza ndiye wandakapiwa naDA. Ndambunizwa kunzwa ndakapiwa naDA kuti ishe wangu ndichipunza. Ndakapiwa naMambo waBashe ishani chikunguru. Kuti saka ini pandakava ndichikupai kuti ndiye ishe wenyu waunoteedza ndiani? Nekuti ndakauya ini ndichikupai ndichiti ndiye ishe wenyu kuno, saka waunoteedza ndiani? Hapana mutwira handisaenda kutsikana ndichiri kuna chikunguru. Nei pane makwikwi namutwira. makwikwi ndiye umwe ari kutokuchidzirana nyama kuti anditore bhuku Igara chitatu. ndiye anotokuchidzirana kuti anditore bhuku rangu. Kutaura naSabhuku ari kutaura kuti ndiye mambo. Because kana makaenda mukanoti mutwira ndishe iye otaura kuti atereri handitambiri zvamataura imimi ndiye amambo. Saka ari kutaura kuti anoita zvaanoda.